Wonderful. Thank you very much, ladies and gentlemen. I see the evangelistic panel of Cameroon. It's not how we can see my honor. Thank you very much. Amen. Majita ino watuka mili kumekuwa wapakatipe ugano weyuti wale wakitile nyasha shukuru Ngai kwa sababu tusiwe kwa Yesu. Amen. Chana ndio shukuru mali kwa kupitia First Samuel chapter 9. I know very few of my members today that will teach you. Anyway, First Samuel chapter 9 from verse 3. First Samuel chapter 9 from verse 3, and I'll read. And the donkeys of Kish, Saul's father, were lost, and Kish said to Saul his son, take now one of thy servants with thee, and arise, go and seek the donkey. And he passed through the mountain of Ephraim, and he passed also through the land of Shalisha, but they find them not. Then they passed through the land of Shalim, and they were not there. And he passed through the land of the Benjamites, but they did not find them. And when they came to the land of Zuph, Saul said to his servant who was with him, come, let us return, lest my father will be caring for the donkeys and take thought of us. And he said unto him, behold, now there is a man in the city, a man of God, and he is an honorable man. All that he said cometh surely to pass. Now let us go hither, and peradventure he may show us our way that we should go. Then Saul said to his servant, but behold, if we go, what shall we bring to the men? For the bread is spent in the vessels, and there is no a present to bring to the men of God. And the servant answered Saul again, and he said, behold, I have at hand a fourth part of the shekel of silver that I give to the men of God to tell us our way. Father, we thank you for your way to speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Saul to become the first king of Israel. Why never profit Samuel? Kumba kumwe urume baba wasu Kish. Wewe matongi mashiki barada pamusha bashageti kanejo bitu musi barasa matongi abo baba barasa matongi ndo baba patasi basa mwanamuna na wao so tapanabele kapati bakauza mwana mchitora mwana wako kweli kushaka matongi asili akarasa yaka ngope wa silent yekuri kafa kune wamorasa bamongo bekero wo so chaka jangalisi balibama life ino ndaro kutibagwa isheshuru likava zaretwa na mdara so wakashita chizaleti kwa uno ukapati wewe wakabele malezi reason or the purpose ya mali kuti ule answer to your family, to your generation, to your nation to recover something chakara so ndaro tsatsanura kuti tikamudaro takamuda kuti bamulenya ziriko zekuti sometimes vatarisa unoita sekuke uchaka mhosva na blame vabereki vako kana kublema nyika ya uri nikuda kuti wakabereka uri kuminus wakabereka uri kuside kwekuti wewe ndio unofanira kurikava what was lost by others. Kashiji unozwa unaitwa mudara bende wokuru kumiruku kuti nani pamudara ndenge nyika. But one thing I know, you are an answer to your nation, you are an answer to your family. Generation Kashiji, we compare ourselves. Mukutamba tilezo tulenge tishuona upeli ulewa wele watina and sometimes you know unakwabele wako mwosha kana kwa watu wako to say it's not fun and ningi, but one thing I understand upeli atifanani mwalile kutida kwa weta kwa kanyanya ndao
anamutendera kuti tiye vanhu vakangofananawo. We are unique, we are different. Difference kako kana kuti kana waziva Mwari uzoti kakakosha uye ungaitei. Nemukwanisa vadakati hatiberekwe tine zvese asi tinoberekwa tine zvishoma zvokuti tikagona kushanda nazvo zvinotiunzira zvese zvatisina. Kureva kuti muupenyu munhu wese ane zvese zvakarigwa muzvishoma zvawakapiwa zvinokonzera kuti uve nezvese zvaunoshumira. So ukasagona kushanda nezvishoma zviripo unorarama elife yekublema yekunongedzera kuti but dai asiri nharaunda akazodai pakudai padanani, dai asiri ndakaita zvakati pakudai ndiri panani, kana dai ndisiri muZimbabwe pakudiri pabeta level yelife. So zvekunongedzera zvikonzero zvekuti unongedzere muupenyu hauchishaya. But the reality iko ndeyekuti wapedza kunongedzera unoramba uri iwewe anga achinongedzera kuti dai ndakasina kudai. So life pane zvimwe zvokuti zviri beyond the control haugone kuzvichinja. Asi nekuda kwokuti waziva Mwari uye unonamata Mwari unochinja zvinhu. There is a change ahead of you. Kune zvekuti kana ukatsamwa ndozviripo. Asakeyo akaita all night prayer ichingopera kusina noramba ari mupfupi. Haigona kureba neprayer. So there are things zvokuti kana wakatsaka ukagumbuka ndoreality ndozviripo. So kuenda reality nezviriko kunotoda kuwanirwa nyasha naMwari. Nokuti ukashayiwa mweya wekugona kuzvigamuchira kuti ndozvazviri ndoitei unorarama a lifestyle yekuchema kana kuti yekuyemura vamwe. Depression ingapanopinza madrugs nekuda kwokuti kunopisa wangorwadziwa but si upenyu hwedu huchidai. Neimwe nguva ukamubvunza kuti sei zvakadaro anokuudza zvakatadzwa nekwaakabva but haagone kukuudza zvaairi kugona iye ariko. Nekuipa kwakaita nyika nekudii ukatarisa kuti wakontribhuta chii chawaita chaunogona kunongedzera chingakuudza shanduko change nezvinhu zvakanaka muupenyu. Unogona kuona kuti newewo uri part and parcel yevanhu vakangotadzawo iwe uri kufunda mberi nekutadzawo. Iwe ine answer uri solution. Uchitenderwa naMwari kuuya muenvironment yakadai. Mwari vanoziva kuti ukanasa ngoma anonzi Moses wakaberekwa 10 years slavery. 10 yainabviswa berudzingo kwake but chaakaberekerwa akaberekerwa kujoina nhamo yevamwe. Akaberekwa as a deliverer yekubuditsa hama dzake munhamo yacho. Akaberekwa munhamo purpose iri yekuti abuditse hama dzake munhamo. So there are times yekuti musituation yauri, nyika yauri, chechi yauri, kumba kwaunobva kune nyaya dziriko. Instead yekuchema nekunongedzera nekublema vanhu, we must take a difference. Iwe you are an answer or a solution. Nguva yekunongedzera nekupa vanhu mhosva imboisendeka. Iwe bring a change, imbounza shanduko kumhuri kwako. Pane mumwe akanditi ndakaona akadetsa kuchikoro pakudenga neta upenyu huri nani. Ari kukanganwa kuti iye anogona kuzviendesa futi. Vanosa zvinobvumirwa kuzviendesa kuchikoro nemari yaunongoshanda. Zvinobvumirwa. School fees hazvirevi kubhadharirwa, zvinongoreva kubhadhara. Saka wega futi wakawana mhosva dai vakadetsa vakakaita zvakanga izvo zviri kushanda zviendese. Saka unoona kuti vaunongedzera kuti havana kundiendesa vakafanana newe inewo hauzviendesewo futi. Maresearch zvikonzero zvaunongedzera dai ndakakudira dai vasaundira zvakati zvawakaitwa nevanhu dzakazvidzwa but zvaunoita iweyo ndozvatinoda kunzwa. Haugone kutarisa shiri kuguruka pamusoro apa asi kune right yekuti tarisa kuvakadendere mumusoro mako. Pane zviri beyond your control zvasingagone kuchinja but pane zvaunofanirwa kuchinja nokuti wakuziva Mwari. So dzimwe nguva danger iripo ndeyekuti mukutamba mukasosieta nevamwe pane paunongoona sekunge zvako zviri right nokuti kutamba nevanhu vari right vane zvavari kukuitira but life pane painodhimandawo zvaunoita. Pane paunogona kubatsirwa neshamwari nekuitirwa neshamwari pane zvimwe zvinhu but kune zvimwe zvinhu muupenyu zvinodhimanda kuti unoitei nyange uine shamwari.
So mukomana unziso aberekwa mumba muna mudhara akangora samadhongi. Zvokuti akatarisa dzimwe dzimba nemamwe madhara anogona baba wake bhosho kuti nharaunda asina kurongeka. Vamwana baba havana chavanorasa munhu vakarongeka vanochengeta zvinhu zvavo. Sei ndakaberekwa mufemili ina mudhara ari mubhizinesi rekungorasa madhongi. Ende kana arasa ari kutsvaga anoda kupa inini mutoro wezvinhu zvaakarasa. Iyo excuse yekuti baba vavo pane varanda, baba vake vava kutora muranda wako kutsvaka madhongi. Aigona kuti baba ndosaka takaimboya vakomana kuti vashande baba pedu. Ndokuitirawo ngavaende kunotsvaka. He had the right yekuudza baba izvozvo. Nokuti kana achitora muranda wako, zvinoti baba akabayira nevashandi. Ende vashandi ndorine basa ravo rekutumwa basa rekuita nevadzi vebaba. But baba vake vakamupa assignment. And that's not in Kish Ivan, but other sons of Saul. Don't that you also store muranda wako kunotsvaka madhongi. Zvichida aigona kuti baba sei madainini kuti ndiende kobva ndikutora John or James. So pane time yekuti pane paunopiwa mutoro kana kuti bedemo assignment yekuita, and you begin to think kuti but ndinenge ndinojairiwa nokushandiswa nokuti takawanda vana vadisaudzawo ndini. Panekuda kuti the end result yenyaya inonakidza. Saka utoona kuti pane zvimwe zvakakunakira but zvinotanga neassignment isinganakidzi. Kutsvagiswa madhongi emwe munhu akarasa kunombohwa because hausikiwe wakarasa. But kana iri yekutsvaka madhongi akaraswa ichiita kuti uzoita mambo, ndofunga nevamwe vasina kuenda kunotsvaka madhongi vakati dai takaendawo. So kune zvinhu zvine end result yakanaka but zvine process isinganakidzi. Zvakafanira kutorwa kwavanhu vazhinji. Process yekuti mugova nemubudirira muupenyu yekuva serious nekuchitadza kuchikoro inenge inotinetsei inotibohwesa. But hakuna asikade kuachivha muupenyu nekuita zvinhu zvakanaka. Hakuna wangaita kuti I grow up, I want to be a doctor. Ukazoita grow up to see serious, auite doctor. Grow up airapi. Ini ndakatotiwo pilot. Zvaripanirwa ngapa ndotorova ndege sasa. But ndodegezve. Mentality mfano when I grow up to see serious. I will design the result. So kuna a process is right, but in the end result yakakunakira. Those are people going to teach you what to go next to go away. They go for to go away also. So you know why they go outside they come serious. Instead they will change move and they go with some shortage in that. Shuba shamunda kaivara. But the poverty has not survived. Shamuru kuna kuivara but mnalema wakafika mashoti ya mwijini unaita lofu muupenyu kune mashoti wa. So kune zisikavarike zvaunofara nasi yetu zviritemara. Enda munotsvaka madhongi tione muranda ari pano munotsvaka madhongi. Mufemili vanhu vakawanda but sei yasamudzwa it was a divine appointment but initanga neprocess inobohwa. Chese chakanaka chine process inobohwa hachiachivhwe nevazhinji. Chese chakanaka chine pain iri involved havasi vazhinji vanochiachivha vanochiwana. Why? Because the pain yacho haidiwe. Chinangodiwa nemunhu igain of the blessed part of the story. Saka tiona Matthew 11:28 wakaita kuti vanhu vazare. Inoti kudii? Uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Vanhu vanoda kuzorora. Vanhu vaneta nezvinorema muupenyu. Saka Matthew 11:28 yakaita kuti chechi iite stampede chaiyo, iite neoverflow. Inoti kudii? Uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndikupei zororo. Pakazomuita problem kuti vanhu vacho vauya varigere kuzorora ivhesi 29. Inoti kudii? Takurai joki rangu. Naishukidzira kuti munongouya nemutoro
kuna Jesu wopi wa zororo unataka kutamba uchifara gamba 29 ngoine kia chumati kana mau ya nitore kuna Jesu matura mtoro munochicha tende mtoro kutakula ane bachika kuna hiyo shao shit kwa maji kuko neno za Jennifer ya kutesha yake anzo kuti shakari nuka. My burden is light. Ndoba neba wetipi ndikato waona tuna mtoro wako. Wakutakula za Jesu. Ukatwa shirema nosaide mutashisa Jesu futi. Usashingire tura uvuze bishop kuna mnamuzira zvikira. Usimarembera nita kuna matabacho ba. Iye Jesu akati sign yekuti ndezvanu my burden is light. Like sign yekuti ndezvakristu zvakanaka zvakareruka. Usina kuna matamufara usumutoro. So alikuwa kunochaka madongi asina kurasa. Mufemi vakawanda bati baba vasamuzaliye. Ndo vachitora muranda uende kunochaka madongi. Bible rati vakaenda mumasango anokwana kuita 5. Vakatendera chaka madongi vakamashaya. Vani pfungwa yekudai kachidzokeera kumba zvichida baba vakudai nini kudaida madongi ari kutsvaka tisina kutotsvaka. Muranda ndoba akamupa advice. Zvati mune munhu waMwari muguta, there's a prophet in the city, a man of honor. Wekuti shoko rake harire basa handei kwaari tononzwawo kuti tingafambisei. Ndo pakava ne-10 around nedestiny yaSaul kuti azova king. Message yekutanga yemubaba wake yakamuendesa musango kunotsvaka madongi. Message yemuranda musango ndo yakamubudisa musango ikamuendesa kuna Samuel akanoanoitwa to become the first king. So kana pane nevhangeri mbiri rekutanga rinoita sekunge ivhangeri rikurasisa mukomana. Gamba no starting point yekunge urasika gamba uchienda pauchazodzwa message inoita kuti uzova ishe kana kuti mambo. So baba vake vamuti enda unotsvaka madongi musango. Vatsvaka madongi vakashaiwa. Muranda ndopaanopanzawo rekuti hatiende kumba neripoti yekuti tashaya madongi. Ngatitangei tanonzwa the mind of God. Kunyange kuti first level tashanda the mind of men. Kufungidzira kuti kana dongi rakatsika tinowana sango reBenjamin, sango reSharisa, sango reZimu. Kunyange there is a stage in life yekuti you operate with your mind as men, but there is another level you need the mind of God. Vaenda kunotsvaka madongi musango nokumashaya. Ndokuchienda kwaasina kurasika kumba kweprofita anonzi Samueri. Vhangeri rekuti handei kumba kwaSamueri ivhangeri raari kuudzwa nemuranda. Ndoda kuti mulife kune vanhu vanofanira kunge vachitaura muupenyu hwavo vane matitles, father, baba vamutuma, neasina title, a servant, munhu anenge asina basa mulife. Ukangova munhu anonzwa one side revanhu vane matitles first, there are things you are going to miss in life. Why? Nekuda kwekuti Mwari neimwe nguva anoshanda nevanhu vausingafungidzire kuti anoshanda navo. Nekuda kwekuti some of them they don't change titles. 1 Samuel chapter 13. Ziklag rabiswa David akutevera Mwari vakutevera unokunda. Zanzi vari munzira vakaona a certain man akasiyiwa neMamarikites. Akasiyiwa nokuti anga achirwara. But David paakauya akamurodzera nechingwa. Murume ndiye akavaudza direction yokuti vanhu vamunotsvaga vaenda nekupi. So there are times yekuti your direction is not from there. Direction yako on the ground to somebody useless, a rejected person, but ndiye anoziva kune zvinhu zvavo. David aitina ile kuti vanhu vakapindwa nechechi, vanhu havapinde chechi yatozvapindawo futi. Tendestand yekuti pakatorwa nemunhu asingorwawo kuti ayataura kuti asiri fata. Warira kuti kune vhangeri rinotaurwa nemuranda rinoita kuti userwane zobvu musoro. I love Moses. Moses akaita namaiti vakamunhonganira vakamubereka. Vese vari 2 varimbosha. Even vakamunhonganira vanga vasina mukaka. Vanga vane blessing yavo. Why? Nekuti mazuva akaberekwa. Wese akaberekwa mukomana wecheguru aifanirwa kufa. Kwaiva nedeath sentence.
aiuraiwa ikungodzururidzwa vakadzi kwete kuti watadza zvakadzi. So paakanhongwa nemwanasikana waFaro ndopaakabviswa padeath row. Kunati mwanasikana waFaro haamupe mukaka, aiwa anomupreserva life. But paanopiwa mukaka, nyangwe akaramba aripo anogona kuruza life achinwa mukaka. Kureva kuti tinofanirwa kumuchengeta kuva nanamai tu. So life unofanirwa kuita vanhu. Waunofungidzira kuti ndo vanokosha nevasina basa, izvozvo zvavanotaura. Acts chapter 3, kune murume akasimudzwa paBeautiful Gate naPeter naJohani. Murume uyu haana kusimudzwa kumba kwaMwari kwavo. Akatotakurwa nevanhu vasina anointing, vane love chete. Vakanomucheka pagate. Vanga vane power kwete anointing. Love yekungoti ngatitakure hama yedu ndokunokusira pagate. Peter and John ndo vane the anointing yekuti vakamusimudza anototanga kufamba. But pane panofanirwa kutakurwa nevanhu vanofungidzira kuti havana basa, but vane power nelove. Kureva kuti life kune vanhu vanogona kuignore, yet ndo vane existence yavanoda kukabva kuti ugone kusangana nebreakthrough yeupenyu hwavo. Muranda haana kutaura message vari kumba nokuti kumba munotaurwa nababa vepamba. Muranda kune mukana wake wekutaura kusina baba musango. Ndinosara kuti nyangwe ari mwana wepamba akagona kuremekedza voice iri muranda. Muranda akamuti there is a prophet in the city. Hatidzokere kumba neripoti yekuti tangoshayiwa. Tada kuzwa kuti mukushayiwa kwedu Mwari anotidii. But challenges are we now. Unofunga nekuanalyze kuti ungaitei nemaplans ako. But the best kana wagumi paunenge wagumira Mwari ndo paunotambira. So vanhu vakabva mulevel yekufunga nekutsvaga nekungwara kwavo ndobva vati we want to know the mind of God. So vakabuda musango vasina madhoki, vakaenda kusinowanikwe madhoki, kunowanikwa munhu waMwari angavaudze kune madhoki. It's unfortunate kuti vakatanga vatsvaga vaneta ndokuzofunga kuti kune munhu waMwari muguta. Chaigona kuita quick and better vasati vaenda musango vaifanira kunanga kumba kwaSamueri vonobvunza kuti madhoki ari kupi. But in nature yevanhu inoda kumboshandisa pfungwa dzavo pavanofanira kungoshanda nepfungwa yaMwari kuti zviite quick and easy. Dai vari vanhu vati vanotsvaga madhoki vainonanga kumba kwaSamueri, but vakatanga vapinda musango kuda kuti vanga vane faith, vanga vane kutenda kwokuti musango variwo ine tinomawana ndobva vamashaya. Masango avakatenderana anokwana kuita 5 pavega zvakanaka. To me it's a piece of common sense. Kuti pane munhu paanotrust intelligence nekungwara kwake wotozoona kuti hapana futi chinotombobuda. Pane pekuti unotrust maybe your beauty or your intelligence. Kuti things work out because they didn't have people peace and but the all those things are not working out. And one thing I understand in life, chero zvaunogona kungwara nemaconditions ako, if grace is not on you, hakuna kunoenda. Nyasha tikashaika mukungwara kweso hapana chinobuda. Life is very stubborn. Inorevera nevakangwara. Life is very stubborn. Unotadza kuti unooneka wakanaka. Handina kuti haudiwi ngati haurorwe chete. Unodiwa kutororwa chete. Unongodiwa nevasiku kubuda. First Kings chapter 1, I'm so going to read about this. First Kings chapter 1, there's a beautiful girl. I just have shot. Chakaita kuti asarudzwe kuti aende kupalasi making David. Akamutora kuti antu yaudzise mambo kuti vakura vakwegura vachati vakudziya. Akawista life yake achidziisa munhu asingamuoni. But akaenda kusarudzwa ichi akasarudzirwa. She was beautiful. Mufungi ngeni stubborn. Nevanhu vari kuda kufamba vanoda dzakanaka.
What do you right? Some people come back I'm just saying. I'm just saying, what about you that number of Chinese? What do you so love beauty? Message Yababa, Yahweh is some message Yababa, Yahweh is some Cinema. But no fire to Baba is our born. Namuti and no Chakamadoni, Babu Sons in the moon. I can move the future Anaka. Babu Sons are a servant. Nobody got to run away and never put in Baba and Rabbi Samson's Namadoni. He is also a good father. Nobody got to Babu. I don't want to talk about Anaka life. It's unfortunate to see. But they were good Sakamena on Joseph Gas, right? Yet, Javana 7 Baku. So, Baba Chitora and away in the night. But Baba Javako and Murana, we need to keep going. We were at the Anisha, see only Jana Bunam. But they didn't move West Sonas and made one Sakamena. They moved some Sakamena, you suppose Baba 10. This was used to it up. Not also the drama I want to watch the now. But you will pieces of the color. That is a family movie. You will not have a so I have a period of things for the person that I didn't go on. But I can't happen so much. Say, when you watch it for a month, Bruce was youth must learn to respect the experience of the elders. Experience, I believe, mutual intelligence. Because experience in knowledge, how we about time, never be time frame. Who is anyone transit for Munga? If you manage to translate, it's no problem much. Experience one of the keys in life. You will not anticipate and you experience. You will not be able to intelligent without one. What is the mistake? Knowledge you will not have one. But you must not one. Experience and not substitute. That's why you know to put in the Bible, the first made that Akabuda family around in the matter. Cain was the first made that the other way Abel. Cain one Adam and Eve were not church. What a medical bond. What a medical saying, the very one, no one shall experience. Experience, the national about Adam, Baga, and Dara. If Baba Siva Siva so did the Siva which means that was the reason. See what I mean? But I see the experience of which is a man. No, I'm not the whole man. Not whoever man is right to love was Siva. Which can allow you much a shame. Some of the waters are bigger. Which I say. But it's a more than Sarah. Which I say. You are so much one of the whether in peace is not very different.
kuti ushanaye mabisina kuita kuneva kuti vanogona kuprofita the opposite penechitoitika kuti matambiro nemafaro mutachimwani akwaya uchachena mafariro akwaya uchachena iwotayo kufara kunowedzera mafaro kabunzi kuchena ndokuita kuita kwako tindatadza kufara ngativharira mazheti wozovharirwa musheti so ani munhu wavapa muchitora muranda kuende kunotsvaka matombo kune kuti akapiwa nepartner akapiwa munhu anotaura zvinhu zvine chekuita nelife seko yemafriends inyaya type yevanhu vaunotamba navo vane influence muupenyu hwako nyamwewo uri right ifunga zviright vanhu vakuti seko rako rine zvarinolonga at the end munofanana so vakatsvaga matombi vakamashaya instead yekudzoka kumba neripoti yekuti tashaya kuna akamupa advice kuti hatifanira kudzoka neripoti yekushaya tisina kubvira tanzwa kuti mwari ari kuti kudii let's go exceed the man of God in the city ukava neshamwari yakadaro ufunge wakomborerwa inokudzwa kuti guru nyangwe zvataite zvaramba ngatigonamata tinzwa kuti mwari vanoti kudii that kind of friend inonetsa kuwana inokuudza kuti aiwa izvo zvinogoramba ngatinzwa kuti mwari vanoti kudii tinonokuudza kuti akati zvatoramba zvaramba asingatiraitese kune anoti aiwa henye zvaramba mukuedza kwedu but we need to pray fast titsvake the mind of God vakakomborerwa zvavo vanadzo shamwari dzakadaro indakakura nedzimwe shamwari dzaatisingaiti shamwari dzisingade zvakanaka unofanira kuti muupenyu kune zvinhu zvinonakidza zvisina kunaka but zvichinakidza saka iva neshamwari dzisingafarire zvinondiremei zvinokupa efuture yakanaka ngaingova nevai vanoda zvinonakidza zvichitikuwadza imi munoziva here kuti munhu anotengesa madrugs haadi kuona mwana wake achiashandisa kwaari business munhu anosaplai madrugs haadi kuona mwana wake akabata anokukuta anoda kuona iwe wakabata iprofit anoona gaustabolitis muridzi webhawa mabhawa aripa pakeitwa pasensita muridzi webhawa racho hamo iye ndiakanomira kuti night club iye night yake ndeyekurara night yevamwe ndiyekurara imomo hakuna muridzi webhawa anoita mufungwe webhawa anoziva kuti baba vako ndovachaita mufungwe imomo achizoti mabhawa kuti vafai vanoda pane vasikana varipo haripona mwana wake musikana aripo ukatobuda unoona kuna vasikana varipo ndo vakavakirwa izvozvo haripona kana mai vake kana tete ipapa vatanga kuti aone vamwe vasikana varipa life ndo zvainobasangwanira unoitiswa kuna anototara nokuti amadrugs anoziva kuti uripo iwe uri bhaya so mukomana waakapiwa haisi time inomoresignateisi kuti azvaramba ngatizogerera kana madhonga ashaika musango kune kumwe kwaanotsvaka there is a man of God in the city so vakaenda kuvasamuel later part of the story vachinosvika mwari vakataura nasamuel kuti ndine mukomana vanokutuma iko kunoda kuti umuzodze ave mambo kuzodzwa kwake kunotangira paproblem yekubabambo so maproblems ari munyika ari muchechi ari kumba kwenyu angangodaro ane seta yeikublessing ine chekuita newe instead yekukomplaina nekunongedzera nekupa vanhu mhosva you are the answer to your family kukudikana kwese kwakaitwa
nyari ndekuti unoitei nekukundikana kwavo. Unozoina vanhu vanenge vachivaseka ofuti mamadhara anoronge kuti haunge wangu. Vanhu vanotaura zviri negative against for church nezvinoitwa machechi vati kunge kwedu haidi yakatosara chechi hapana kana iwe unopinda ikoko panotaurwa zviri negative zveikoko vonoenda patop kuti ivi ndisi vanozoita unotoudza nokuimba zvinoita zvakatoitika futi disande kuti havana kana kutorongeka hakuna kana chiriko disande vakatozidai vakadai. Yet you belong to this family, you belong to this church. Say mwari vakatendera kuti uve pano machechi akawanda. Say vakakutendera one family kurasika madhongi. You are the one to bring it around. Hausi munhu manga inyaya yekuti vanhu vakutamba navo ndovakakulegura kudaro. Ndovakakuudza kurasika kwamavo kumadhongi. Vakakupa advice inosaite usandisipekutele magara asina kurongeka kudaro. Vaunoswera navo ndovakakuudza era yababa wako yekuti vanokurasa madhongi ende havasina kurongeka. Hausi wakamarasa siyana nazvo izvi ngatimboita izvi. The next leader wechurch ndiwe. Era iripo waningwanyasha ndakavekambonozvazvaisa. Every mistake yemunhu mukuru iadvantage yemudiki aripo because you be learning kuti this way haishandi. Era yemunhu mukuru kana uri mudiki ari panzvimbo iadvantage yako nokuti hauzozvikuita the same era nokuti wadzidza kubva paera yaitwa nemunhu. Wafana nemunhu atsika gokore bhanana akadonha ukasimuka nyamborwadziwa pike lese kuti gokore bhanana rinotsveta. Why next time panoona nepamera pamunogenda atsari vakadonha kara titore futi unotitikira mese. Why? Because mupain yako mukudonha wakadzidza. Stop blaming elders. Stop condemning leaders. You are the next leader. You have a role to play. Madhonga akarasika tazvinzwa kwemu uchaitei nokuti kumba kwenyu. Anozangana matsara chirungu kana ukadii uri Zimbabwe. Kana unaongea na vanhu vanotuka Zimbabwe kana zvinoita pamunopedza kutuka unoziva kuti uri Zimbabwe. Kumba kwenyu, you belong to the same family. I'll give you this example. Kune mulungu aina farm, ndobva ainoya makudo 5 basa. Shana mumunda, one day ndobva apungudza one guru ndobva aisa muoffice. Saka ndobva azomutuma rimwe zuva kuti ndinomuverengera makudo angu kumunda kuti mangani. Gutoriya rakaenda mumunda ndikanoverenga ndikadzoka ndichiti kune makudo 4. Guru ndobva atanga ndakatora makudo 5 basa. Iye ndo vakazogara kuti neni chigudo muofisi chigudo. Saka ndatiridze kuti unoona kufara pane zviripo vatutomuvisiriwo. Ngatamene vanhu tinechechi nekuzobirwa at the end of the day unomuno. Saka madhonga akarasika kuno anokavhwa nevana vemuno. Why? Nekuda kwekuti kurasika kwavo mumba masoko, mumba makishi, mune chekuita neushe hwekutsvakwa naMwari mumba imomo. So yaunona sedisadvantage seproblem ifavor, isetup yaJehovha yekuti zvimwe zvinhu zvakanaka zviitike muupenyu hwako. Sei vakarasa madhongi, sei vasina kurongeka, sei vasingaziva zvakati, sei vasingaiteshi. Mumba makarasika madhongi makava nemwana akagona kuvavoisa baba vakarasa madhongi. Chinzwa kare, era yaunoseka ina any leader, iwo pauchava leader, as long as you are human, you also make a mistake. Era yaurikuona uchinopedzera asi I don't like corruption. Corruption is a problem munyika yedu kuAfrica yese. But chinzwa kare, paunokomplaina kuti minister ndinova very corrupt. Taisawo pauningwe iwe nokuti dzimwe nguva unongedzera corruption munhu ari kumusoro iwo sakadeni boy unongedzera kushota. Une corruption
Wakachiridza unoita pazvinhu zvidiki. Vanhu vanofunga kuti vaita zvinhu zvidiki haisi nyaya. Ndonyaya yacho. So mukomana wakaenda kundotsvaka magonge asina kurasa. Yende right yekuti baba panapa tine vashandi ngaaitwe. But nokuti yakaseta muyemo yekuti agone kuropafadza mukomana uyu, akazvipira kundotsvaka magonge ababa vake. That idea yekuenda kundotsvaka magonge asina kurasa, ukabvunza mamwe mafriends anoudza kuti iyo shamwari ndo warasa. Dai muzezura iji nhamo yemunhu ayambirwe chisadza, unofirei. Kana ivo vakazviita vakaita mistake vakatadza, kwewewo unofirei, ivo vakazviita here. Rega vasangane nenyaya dzavo. Yeti kuita kwaMwari kwakavikiga pakuti problem iyoyo ndo yaitova nedivine setup yekuti akazoenda kumba nokutinzwa haasi kuzoenda kumba masambere nekuda kweimreason, anoenda nekuda kwemagonga akaraswa nababa wake kuti andikutswa arikabva sei. Zvoreva kuti hapana paizoenda so kumba masambere dai ndi baba woma musina problem iwe. Kune mamwe maproblems akakunakira aunogona kuzocelebrata wakura kuti dai pasina dambudziko iri risina kusvika. Zvinoita kuti vamwe vanzimai hiro idecision yakatorwa nemunhu pakaita hondo. Chakaita kuti mumwe anzi refugee idecision futi. Vamwe vakataiva tinorwa kusvika zvaita, mumwe vakati handizvenoizi ndakugara mukembi ndokubva anzi refugee. Zita rinouya nedecision kwete neproblem iripo kuti maproblem waitei. Sekusinaimba hamugara wanga asina asi wauvumile kutsvaga stende. Ene uchiti mugaraunda wanga asina watogara hamuna futi. Anzomata kuzama background atakakwira wato background wani 25 years. Wato background years. So kuti vanhu vakakora vachita wakupa musoro pako iwe kuine background yacho. You need to make a decision to save life. Zvakafanana nakumhanya long distance, vakumhanya marathon kusvika muground so. Avaviri vakaenzana. Yechikombechi inoti vakaenzanise zviite fair. But inoita kumhambisa munhu pamberi kwake kumashure. Ine kuti after a long run pavanonotsenwa ari kunze kunzo achatenderera zvakanyanya. Saka anofanira kumiswa ari ahead a little bit. So life not zvaiiti. Kune vari kumberi kwako. Kwete nokuti Mwari akakumaka. Anoziva the wrong run iripo nezvichaitika kumberi. So instead of complaining, chaka the mind of God. It's our life. We are not designed to copy. We are designed to learn from others. There is grace in you, dream need, so we need to but it takes anyone there to they want to copy so and so. Atina kuti kuberekwa kuti tikopere vanhu, takaberekwa kuti tidzidze kubva kune vamwe, tiite zvatinofanirwa kuita. Kune vakaberekwa vari kudisadvantage vekuti vakamuudza nhasi kuti pamwe ari kuninyepera zvina kudaro une paasvika gamba mudisadvantage yake ane zvaakagona kuita. Kuchema is not enough kana wasisa problem. Get information, get knowledge to come out of that problem. Kuchema is not enough. Zvakafanana naenda kutukwa mhosva kuroto kukotu. Oti munobvuma ere mukoma kuti vakarepa mwana uyu. Mukoma wobva vatanga kuchema zvezvera pasi. Major Street hata hama dzangu mukoma wachema haiwa yapera. Zvinonzi mukoma kana vapedza kuchema toda evidence. Kuti kuchema is evidence. Isaini yekuti uri pamahwani. We must get information. Life yatinorarama itori battlefield chaiyo. Yakutodara nozoti ndiripana one thing to happen. Zvingazviitike ndiripana. I was telling people kuti vanhu vanoti munhu paanoberekwa akafumbata. Zvipo zvake. That's one side of the story.
The new side of the story, normally what from back. This side you find the boy by you, this side is a little simple. Why was doing what minus? Don't as happen is just a year. This is my family crisis. Papa, I don't know how I see for the Canadian common. So, it's Sunday, someone who's going to get something now. We don't know only Buddha Baba. If anyone else is someone who goes to Mino, like Papa in Goma, I got Kangano. I'm going to move was the wall. If I just move what Baba shows the wall. We're going to go my show in here. In Yasha, I see it. I had to mix up and have a better way. We're not going to say Yasha. Somebody else from one is that we know before. You need to blast and see Dara. The time of generation and about the way that was made, but today I want to have to shine like the other. Neither than 1 hour. That's a bit much in my house. So, what was the big one? Who was the big one time? But big one of the water. Thank God for this generation. I thought you had my one. Unafanya mchele chakula yake. Wewe ni 50. Unaenda chechi. Ndio tunasema utifesi boni ya chono shughuli za naona acelera. Kwa Bible ndio tunafunga. Hasa harusi ni kwa nyasha. But nyama nyasha zilipo thinking most is a gift. Bible ndio tunasafungana. Ndio tunasafungana. Do not worry. I know you do not think. Mind gives you over to another. But the was not my show to do not worry. The was not so much thinking you. Don't you know what to be? But not to do not worry. Not is that as you know. So by thinking, what's not investigation? What's she like? It's one of the things that you are looking back on the machine. But as we must now see, what do you mind? You need a ready to manage the weight. Mind you, I want you a gift. I was talking about by the time showing what is why you are not to worry when in a matter. Worry say no God. Move stand and move for the I see this your prayer. If yes, you can say, you won't worry. There's no way I get this picture. Could you only go and do what you found? Muanga no tipa so. And then suspect was who Christ. The one who was a every statement in the Bible is which will have been a matter of so. Said the end of the at the walk of why did you attack celebration now? Ask when the books said another back. We knew that's not to worry in Rumanga beseka katika 3 years problem ya nchi kapahali ya dada kusema kujenga vizuri Yesu baada mtu ndio kupona shiripa chini mtu kuna uya bashibata kupona si kisha kuza rumani bashibata beseka kutunda kupona sio mtigi yanga ndio problem ya kansa kupona baki ipi akauya sasa hapa wali kwa hapa wali kwa roho yake Chipo yaka na chipo yenye competition. Chipo isimame kulangwa. Mutuma itakabukia mtiwala pamoja atenda kupinga kutanda in competition. So kana wakana unozokuwa na mtanga huyo unaenda. That's why Jesus like unaona ile watu tukoraka choice. No choice yako ndio uiona ni kulala. We environment is study of kulala. So
kushiba destiny yako tiki ile nyaya sababu kwa sababu fanana ile hapo ni nani upanga sahihi aliyofanywa kama brother wabaye mascripture wanakuta ni mdioni hapo kwa mascripture kama leo ndio zito mimi tunashukuru Mungu kwa sababu ya mwisho Sana shukuru ndo jeje masti ndio baizi. Lafa ikiwa fungi. Somo machini da. Somo lafa. Unafunza. Lafa ikiwa. Awali mtu alikuwa kasikata. Wasati wa wakati wa basi. Autana ni mtatu watu mfuzamani. Isamehe ndiye mtoka na yeye. Ukaona shikashi kwa na tuna asante ngaza si baba. Mwache yako shikashi. Ametaka ni draft sana basi. Janja na mpenda. Hiyo kwa tena ni ngaza. Ndio mtu bado msomo yani hapo. Izoi kwa kama onde shukura mai bem basi usije uzwalazi faz responsibility for chana ndio sisi yapi kwa life jet auna sisi ndio kwa asante kusani ndio uone life jet ayo kitendo cha sio So, Shakamu Batsira, the type of a friend, a servant, who are against family. You are not right, but what I have a see right. I have one day. And she but you're looking at it what you are young to be. Are equal. It's what life is very stable to that. So good to walk yoga Mugade. Later relationship now Eve. That's why Eve is the yoga not for yoga. Several of the Eve has no time to live in the yoga. But everyone will tell you fight on that. She's a lot of China. So what I got water, I will shut the sleep for that China for no doubt. But what I'm looking, you pretend to be like an angel of light and not don't get out of but it was a mother is why. So, it's not enough in the person. But saying that for your school is the same church. We change the family to better, but we don't go there to. I think it's it depends on the which church. Time and chance are given to you. Bible knows the rest not the swift, not the battle to the strong. Time and chance are given for. Young men who are the guys to do a good way. This is my time, this is the chance. Why the man will be money about it? I don't know where the shop will pay you out. But why also know what they get and give around the channel pay you out. But if you can ignore, you have missed your time. It's chance. Time and chance are given to all. Tell me honestly, they will be too late. Tell me honestly, chance is not your it will be too late. What I find, but basically breakthrough sorry, and I have no opportunity to realize this is my time. This is my message. You know,
alifokeni kwa hali nisina msatikisa jari tumira so galatu mi openyu wako take the opportunity, take advantage of the time. Elishira wangu openyu msena matana ito alita no sometimes mabao ni right kwenye akusi life you know down unaruhusiwa kitu next year anakwenda to UK United Arab. Kwa sababu moto. Nusu watu ya kwa sababu. Sasa wao sasa hapo kama wina na si makasi. Kama mfano I know from that I can't use a snatch alone now. Chichina ane mamuwe ni kane usuka life. You got joina noise yo safara. Life so sefa ya akaitima. Sefa lo akan onda akaneka. Ai sababu understanding the social. Ten both ane wa akaenda nayo. Anosiwa address ya Samuel. Anosiwa kutikana chocha kataneta. We need to seek the mind of God. Buruga sawa na mwana. Mumasangwa musisina chiku. Yeye msango noba waneta. Unita musaki wa msango ilo. Ashuku sawa cheche shuri. Umufani shuri. Mumasango mwaka sangwa. Manga musina dongi. Yeti madoki araska usango. Palisangwa hakuna dongi. Ufuge. Nyama kumabaso. Tangasa ulinganya baso. Wini unaika mushi. Hapo sisi na futi madoki chahiyo. Kule matungana kwa mzara teachers. Asitaite. Kubasi. Ukashaiwa mwari. Sana yako chahiyo kukurai. Fungamana neno basi. Unapofanya hapo sala ya pili na utaka. Usije hizo. Hizo ndio kabisa. Mungu watu sala. Ulipofanya sala ya pili na kutia face. Kama ni sala ya pili na sala, masomo mnatama ya pili. And then I just not say my yes, but I so shock my yes. Tell me some my yes, I didn't shock my yes. But I don't know sugar. I want you to shock my yes, but I just I'm sure my time is gone. Okay, the very number Father, we thank you for speaking to us. We thank you for blessing us. Baba Mandala Sharika, we are the answer, we are the reason. In this church, as the leaders of tomorrow, in this nation, as the leaders of tomorrow, in my family, as the next father or the next mother, depending on who white child is not going to be. Sasawa wakene mwana na samele, mukamita mambo. Father, I pray, may the anointing rest upon their heads. Muimbaye kutumba ni kushoba, mnesha kata sita, gamude mambo. Wanakuja mu families anushi wanashorwa lazo zaidi nyasha musita Yesu Kristo Nazareti. Amen. God bless you.